+26304 Kanasinga zero exquisite, extra large, extra voluptuous with the Dr. Clarence. Isukaneta parare, taita wapare, nepia kusika ukakumbare, taleta parare, taita wajambe, vanosira ngoma zedu tonaka samari, taleta parare, taita wapare, nepia kusika ukakumbare, taleta parare, taita wajambe, vanosira ngoma zedu tonaka samari. Ndokuti sorry nombota kundokuvhara celebrity nombodi bata mufaro nombodi wandira ma autograph ndechisaina ma lovers ndechiimbira ma baby hope wachindiscrimira fone kurenga ma promoter kundisona kundida mativi mana ish ndichazvikrona everyday ndiri mukoti mazhengazi ndokusuwa vari kuimba nziyo dzako marights asina mbopuwa ndanetsa paharare nyangwe ndinoda kunetseka yese iri kuitika uneni wanzitomboibhelevha chikanzi kune show masalon ari kuzara musoro ichigadzirwa even manga nenzara pamutare ndokwanakidza blues vakundirwarira bweru vakundichemera harare vakundiwombera mabheba kubvunza nyangwe ndisiri papostanzi EXQ ari kupiko naye amboti hostaparare taitawo wapare nepia kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari tanetsa parare taitawo wapare nepia kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari. Foni yangu yane zidumbu remari ungati rine kwash pafeya ndikubhaize dzanya 125 hash wasirira stand ndini wacho ndripa flash pa number 1 ndasvika there is no need to rush saka mhanya neshasha kana usina style ndati mhanya nemaroja maroja ndiwaripa hasha tingofara everyday atina ukasha waiziya mashow tiri kuzadza sara panzodongorera kasa mutiziye titanetsa ungekorera style yatekeshera ungati mkondomera nepolisi unobveya staira yedu kakopera parare pakasararwa hanzi maroja akonzera patinoridza uya nevhachi kozi unoforera takura masofa nemubhedha kozi kumba ungodzokera bvunza mudhara tuku staira yedu akosorera Isutanetsa parare taitawo wapare nepia kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari tanetsa parare taitawo wapare nepia kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari tanetsa from Fio to the city center uchida kuti bata huya join a center mu H metro pa front page 20% pese pana mafaro tisu 3% uchibva dzimwe nzvimbo now before you enter otara nesu tokupa imba yekurenta kublues tobatsika papulawayo center toya tichimonya zvibhora kwete makenta ndakakurira kuviyo tichienda kubhora nakrishna viyo ini bhora ndaisagona ndaimba ziyo makuruku achibata vanhu kwiyo yo ndakambodananana yo wandakaona kugala kuchimo yo akandisesenda gotso sick like me yo rega zvangu nditambise yo munhu angatanga ari muzimbabwe asina kupinda muharare atomboketa kana belvedere kumaindia kambuzuma fiyo glenora atomboketa kana majesman ari kwandostona inini mbilezuri sai Foley John Kaya Greston Park kuneti masaradi tusina kana zhinji yatwinatu. Another Dr. Clarence exclusive. Chi-Town Ola mapinda makadibha kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari tanetsa parare taitawo wapare nepia kusvika ukakumbare tanetsa parare taitawo vajambe vanoziva ngoma dzedu tonaka samari